Mshira nekuremekedza mweya This mutsvene call is being recorded. ari pakati pedu zvakare. Amen and amen. Hallelujah. Kune vatanga kupinda nesu nhasi, musi wechina chega chega tinosangana tichinzvera shoko raMwari. Tine programu yedu yatakatanga pakatanga gore rino, tikawirirana neshamwari dzangu dzerwendo kuti tichange tichirava bhaibheri muodha yarakanyorwa nayo. Saka iko zvino tava pabhuku redu rechi7 ratiri kubva tapedza muzuva ranhasi, and ini neshamwari dzangu tiri kufara. Kana paine anyone anoda kuzoteerera kumarecordings emabhuku 6 atakatanga kustarta gore rino, munogona kundibata kana kubata vamwe vafundisi vari pakati pedu, so that you get access to these recordings. Patakagumisira last week, takanga taita just introduction into the book of Joshua. Nhasi tauya kuzoripedzisa nekurinzvera. Mwari vari mubatsiri wangu. I hope ndichakwanisa kutaura zvose zvandauya ndinazvo. If not, tinotrasta mweya mutsvene just to help me share what I have, and then Mwari vanoramba vachingokuzarurirai pamunenge muri kuverenga bhuku irori. Hallelujah. Hallelujah. Saka musoro wemeseji yangu yanhasi ndauti rest on every side. Mushona zororo, I think mumativi ose. I believe that's how I would say it in Shona. Hallelujah. Ma scriptures edu anhasi achabva kuna Joshua chapter 21 kubva paverses 43 kusvika pa45, ende patichaverenga muchabva mangoona kuti ndopabva dingindira redu ranhasi. Ndichakumbirawo muverengi wedu kuti ativerengere. Mazita Pastor Josie. Chiverengo chedu chobva kuna Joshua 21 verse 43 kusvika pa45. Musoro weshoko unoti vaIsraeri vanotora nyika. Verse 43. Nenzira iyi Tenzi akapa vaIsraeri nyika yose yaakanga apika kuti achazopa madzibaba avo. VaIsraeri vakabva vaitora vakagara mairi. Verse 44. Tenzi akavapa rugare kumativi ose sezvaakanga apikira madzibaba avo. Hakuna nomumwe wavavengi vavo vose akaramba amire pamberi pavo. Tenzi akaisa vavengi vavo vose mumaoko avo. Verse 45 yekupedzisira. Hakuna nechinhu chimwe chete chakanaka chakanga charehwa natenzi kuimba yaIsraeri chakazorega kuitika. Zvakazoitika zvose. Ngaakomborerwe mashoko atenzi anoperera pano masikati ano. Hallelujah. Amen. Mazvita henyu nekuverenga kwakanaka. Amen. Dingindira reshoko ratabva kuverenga iko zvinezvi. Hanzi naizvozvo Mwari akavapa rugare kumativi ose. Hanzi Mwari akavapa the land. Mwari akavapa nyika yose yaaive akavimbisa kuti anovapa. Hapana kana chivimbiso chakanga chapiwa naMwari chisina kuzombozadzikiswa. Amen. Ndiye Mwari watinonamata. Tichipfuurira mberi, iyi ndoichange iri ending yedu yanhasi, but regai tikwenenzvere pakati apa kuti chii chakazonyatsoitika, kuti vana vatanga tiri kudzidza nezvavo for weeks and weeks, vachifamba vari mugwenga, going through the desert, vachisangana nemastruggles akawanda. Nhasi zvauya zvichiita senge zvasiyana. Tasvika taakunzwa kunzi vana vaya vava nerugare kumativi ose. Taakunzwa kuti vana ava, they now have all the land that they had been promised before. Taakunzwa kuti mapromises ese akaitwa naMwari mukati meupenyu hwavo azadziswa. Saka regai tipinde mumashoko aMwari tinzwisise kuti chii chakazoitika kubva patakasiyira kusvika patichagumira muzuva ranhasi. Amen. Hallelujah. Last week takanga tiri kutaura about kupinda kwavakaita into Canaan. Tikataura kuti pakaitika munana wakada kufanana neuya wakaitika paRed Sea. Chinondifadza ndechekuti vasvika pekuti vana vaye vatarisana neRed Sea, vatarisana neJordan, vakufanira
kupfuura rwizi kana kuti kucrossa that river vachipinda into the promised land. Shoko ravanopiwa ipapo nderekuti vaprista ngavachitsika murwizi rwuya vatange kufamba. Rwizi rune mvura iri kufamba inoyeredza. Rwizi harisutombori still panonyudza, asi vanofamba in total obedience. Havabva vati regai titore maswima vanogona kubhakuja vari pakati pedu, kana vakasimba varivo vanotanga kupinda just in case rwizi harupatsanurike. Asi vanoteerera Mwari. Mapriest ndo vanotanga kupinda, vakabata areka varipo. Then munoriona rwizi Jordan richivhurika zvakanaka, vana vaya vachikwanisa kupinda vese vachicrossa into the promised land. Vasvika into the promised land. One of the first places dzavanosvika vachitanga kunopinda kunogara ndo yatakataura last time paya chiti ndo pane mukadzi uya Rahab kwavanenge pekutanga vakanga vatumira maspies to go and see kuti kwakamira sei. Then apa now they have now come in with a strategy. Vanosvika vobva vaparadza nyika iya sezvo vakanga vagadzirira, asi vanosiya Rahab sekupromisa kwavakanga vamuita. Iye nemhuri yekwake havabva vaparadzwa. Panguva iyoyo Mwari anovapa victory. Saka kune vanenge vari kuverenga the first chapters dzaJoshua kubva pachapter 1 kunosvika pachapter 5, muchaona kuti dingindira hombe riripo is entering into the promised land. Zvimwe zvezvinhu zvamunoona pamunenge muri kuverenga ndezvekuti Mwari vanoramba vachidzokorodza kuudza Joshua kuti Joshua be strong and courageous. Vanoramba vachimusimbisa iye pamwe chete nehondo yake kana kuti nemakurukota or his military kuti vasatye vachipinda panguva dzekurwa. Vachirwa kudaro vanova vanhu vakatendeka pamberi paMwari. There are some of the things zvamuchaona zvavachaita. Kana muri kuverenga kuchapter 5 muchaona kuti vachaita nguva yavanoita circumcision, pane nguva yavachacelebrata Passover. Munoona zvakare kuti now there's going to be a transition mukati meupenyu hwavo. Remember vanhu ava vari mugwenga vakanga vari kungodya mana neshiri dziya, maquails aibva kudenga, asi vachizosvika zvino into the land that is fertile, Mwari vanobva vamisa kudonhedza mana iya. That's the God whom we serve. Vanotipa provision yakafanira, provision inodikanwa in the season that we are. Saka mana inomira kudyiwa. Panguva ino vakukwanisa kurima zvirimwa zvavanoda, vachidya zvichero zvavanoda, vachikwanisa kuita anything that they want to do, vachizvishandira nemaoko avo. In those first few chapters as well, pane an incident yamunogona kuona yaJoshua paanosangana nengirozi. Tichipfuurira mberi, ndoda kukurumidza kusamarisa mabhuku aya so that ndinozonobata kune zvidzidzo zvandinoda kuti tidzike nazvo. Kune bhuku kuchapter 6 kunosvika ku12 muchaona kuti panenge pakuitika yatinoti pachirungu conquest of the land. Ipapo ndo pamunoona simba raMwari. Simba raMwari rinotyisa. Ende iroro ticharitaura zvakadzikadzika mumaminitsi mashoma anoteera. Muna chapter 6 yebhuku raJoshua tinoona Mwari vari ivo vanopa Joshua a plan yekunorwa hondo. Mwari vatinonamata anotyisa. Ndiri kutaura a nation inenge iine military, vanhu vakatraina, vanhu vanoziva kuti okay unonorwa wakadai uchishandisa maweapons akati, asi Mwari anovapa matactics ekuti kana makurwa munoenda munonorwa in a certain form. Ende tichaitaura in detail batai makadaro ndiri kupadzoka, but Mwari anovapa a battle plan yakavafanira, a battle plan yavachashandisa pakukwanisa kudhifita vavengi vavanenge vari kusanganisana navo. In chapter 7 to 8 kune vakaiverenga muchaona nyaya yemurume anonzi Akan.
ndichaibata mbichana ndozongoimenshana a little bit kumberi kana takuda kunofara. MaIsraelites akati aenda kuhondo vandorwa. Remember Mwari kumashure vakanga vataura kuti vanangu kana muchinge maenda kuhondo kana muchinge manorwisa nyika dzakadai paradzai zvese kunyika dzavakanga vaudzwa kunzi this is the land that I'm giving you. Vaifanira kuparadza zvese, hakuna kana chaifanira kusara chichifema. But kune some of the areas dzavaitora either on their way there kana kuti Mwari vavatendera kutora, vainzi itai a peace offering with those people. Kana vanhu ivavo vakabvuma to serve you and to work for you, kukushandirai imini mave pamusoro pavo, hamuvauraye, munogara navo zvakanaka. Asi kana vachinge varamba, urayai varume, torai vakadzi, torai vana, torai hupfumi hwese huri munzvimbo iyoyo hwava hwenyu. Saka in one of the incidents, when vana veIsrael pavanoenda kuhondo, vachifanira kunoparadza zvese, paneta murume anonzi Akani. Anobva achiva hupfumi, sirivha nendarama. Saka anobva atora zvimwe zvezvinhu zvakanga zvisingafanira kutorwa achibva azviwandisa. Hapana kana anongozviona kuti aba. Anoenda unozviviga mumba make. Vana veIsraeri votodzoka mune zvakanaka. Then iko zvinova kuda kuenda kune imwe hondo. This time vanenge vachida kunorwisa nzvimbo inonzi Ai. Vachida kunorwisa kudaro. It was a weak state. It was a weak nation. Vanga vasina kumbowanda vanhu. Ende vakatoenda vaine confidence sekuti this time tiri kuenda tichinorwa. Hakusi kutomboda kuenda masoja akawanda, victory is guaranteed. Remember tiri kutaurazve vana vaMwari vaive vapiwa a promise yekuti you are fighting from a place of victory. Do not be afraid, do not fear, be bold, be courageous. Saka vakabva vaenda asi vakasvika vakanourayiwa zvinotyisa kuhondo ikoko, kukatofa varume 36. Vakakundwa zvokuti vakashamisika kuti ko chii chaitika. Vadzoka kuhondo, Joshua will inquire of the Lord. Mwari vachibva vazovabudira pachena kuti vakaenda kuhondo vasina kuvabvunza kuti voenda here. Ende vanobva vazozviona kuti chaita kuti vakundwe ndechekuti pakati pavo pakanga paine murume akasviba. Murume akanga atora zvinhu zvaisafanira kutora pavakarwisana nevanhu vemunyika isina kururama. Saka naizvozvo panozogarwa matare. Akani ozotongwa, owanikwa ari guilty. Vanotora zvinhu zvese zviya zvaanenge akaba, midziyo yake nemhuri yake, anosvika pakuzourayiwa kuburikidza nekutemwa nematombo. Anobva afa. Vanotozotora matombo futi ekuisa pamusoro kumeka sure kuti vamuvharira, and it was a place yakatozogara like a place yavaitozorangarira kuti apa ndipo pakavigwa murume uya akanga asina kutendeka akakonzera kuti vanhu vafe. Saka in those chapters, chapter 7 to 8, tinodzidza kuti kusateerera Mwari zvinhu zvakashata, and it was something that was costly. Acheneswa, that incident yapera, Mwari anpa anosvika paanozovatendera zvakare kuti vaende kuhondo, and this time around vanosvika vachinowina. Amen and amen. Mwari anovabatsira kuti vakunde. Chapters 9 to 12 ndo patinoona vana veIsrael vachikwanisa kutora the southern and the northern areas, all according to the plan of the Lord. Then ndichipedzisa summary ndozopinda manje in detail to the 3 things that we want to look at today. Ndichataura pan just a quick summary of chapters 13 to 22. Chapters 13 to 22 panenge pari kutaura division of the land, kana kuti kugovana kwakanga kuri kuitwa minda kana kuti nyika yavakanga vakutora vana veIsrael vaipiwa naMwari. Amen and amen. Pamunenge muri kuverenga ipapo muchaona kuti there were a lot of things zvakazadzikiswa. Bhuku raJoshua, it's refreshing, rinonakidza. Inini there are so many times pananga ndiri kuriverenga that I would see myself ndichichema nekufara
kuti Mwari mune zvinhu zvakanaka zvinofadza, zvinhu zvinonakidza. One of the things that I truly was thankful for when I was reading the book of Joshua was kuvimbika kwevana veIsrael. In chapters 20 to 21, munovaona Joshua vachigadzira the cities of refuge, nzvimbo dzaizoenda vanhu vainogara mushure mekunge vauraya vanhu mukusaziva. Madikani munoziva kuti when people get land, when it's distributed, it's not easy kuti vanhu vati kumashure kuya Mwari vakataura naMoses vachiti kana nchinge ndazokupai land yenyu chibvisai imwe piece, chibvisai a portion of it, moita kuti nzvimbo iyoyo ndiyo inogara vasungwa, not vasungwa really but vatadzi vauraya vanhu. Under normal circumstances, I was thinking kuti vanhu vanogona kuda kuva selfish and not fulfill that promise. Asi tinovaona Joshua vachitora some of the land and they say kuti Mwari, we are dedicating these places. This will be the cities of refuge. Vanotorazvo zvakare some of the land kana kuti nyika dzavakange vatora vobva vati we are giving this kuvaRevhi sezvatakanga takaudzwa naMwari. Hapana paunovaona vachiita makakatanwa, hapana paunovaona vachinetsana nemaprista kuti hondo takanga tiri kupinda tichirwa tega physically, imi muri kuchechi muchipukuta kana kuti equipment yemuchechi kana kutsvaira mutemberi. No, munovaona vachiacta in obedience. The land yavatora vabva kuhondo, they are sharing it according to the word of the Lord, setting aside land for the Levites, setting aside land yaizogara vatadzi. Naizvozvo ndatenda Mwari kuti Lord, tinotenda Mwari, tinotenda for the faithfulness yevana veIsrael. One other thing that made me so happy, so proud, zvandibata zvakanyanya or zvinondibata zvakanyanya when I'm reading the end of the book of Joshua is the faithfulness of the tri-state tribes. Kana muri kurangarira, takanga tine marudzi or 3 maclan, Manasseh, Ephraim, and I think it was half of Manasseh, Gad, na Ephraim, if I got the names right. No, it was Reuben, Gad, ne half ya Manasseh. Those tribes, pavakanga vari east of the Jordan, kune vachiri kurangarira, vakafarira nzvimbo, vakakumbira Moses, kuti Moses, tokumbirawo zvedu kugara pano. Moses ataura naMwari akabvumidzwa. Vakaita chitenderano chekuti vaizoenda navo vonorwa hondo dzese. Kana vachinge vazopedza hondo dzese, then they would eventually go back vonogara kwavakanga vasarudza kuti vanoda kugara. Saka vakasiya vana vavo, vakasiya madzimai, vakasiya upfumi hwese, vakacrossa Jordan with the other 9.5 states. As we read the book of Joshua, munoona kuti they stayed faithful to their word. Makore ese akazoitika vachirwa vachiti vatora land iyi varwisa mambo wenzvimbo iyi vaenda vanorwa kwakati hapana pavakachinja vakati tasuwa vana tasuwa madzimai. Vakaramba vakamira nevamwe vavo vachirwira kuti vawane minda or the land that the Lord had promised. Panguva yakafanira Joshua asati atozofa ndipo pavanotozoita that meeting naJoshua votowirirana mune zvakanaka, voparadzana mune zvakanaka, votopiwa upfumi hunotyisa naJoshua kunze zvamakudzokera kumusha, kumba kwenyu kune madzimai, kune vana, kune zvipfuwo, oyi umwe upfumi hwekudzokera nawo. Saka vakatodzokera vakaita kuremerwa neupfumi. In one accord, vakaparadzana murudo, they accomplished zvese zvavakavimbisa kuti tichaita. It was such a beautiful, it is such a beautiful book, bhuku raJoshua rinofadza. Saka tinotenda Mwari, tinoona mwoyo yevana veIsrael yachinja. Yes, there are a few incidents
paunoona kuti apa vadonha, but it's such a beautiful thing muchivaona vachigarisana zvakanaka, muchivaona zvakare vari pakunzwisisana nekushanda in one accord. Kune vakakwanisa kusvika pane chapter 22, tinotombosvika pane point yekuti unonzwa kurwadziwa kuti kwainga tabva kumwe kwesu uku zvakanaka 1, tichiona vana ava vachisvika in the new land, votonyatsoestablisha their ark of the covenant mune zvakanaka, votora land yavo vachiallocata zvakanaka. Then pachapter 22 unozoona pakugadzirwa hondo yakuda kurwirwa pakati pevana ivo veIsrael pachezvavo. Remember, tataura kuti kune vamwe vekueast vakanga vatora land iyi vanhu vasati vacrossa Jordan, vanova ndo vatanga chibva kutaura. Vazopiwa upfumi hwavo naJoshua, vasimuka vakuenda. Shoko rinozouya kunzi vana vaya vavaka Atari. Saka ava pavanozvinzwa vanorwadziwa zvakanyanya kuti inga vasati vasimuka, Joshua ataura nevanhu vose akasimbisa kuti rambai makatendeka muri panashe, rambai muri vanhu vari obedient. Aitaura chiti be careful, musazombofa makatsauka pakuteera murayiro yashe, musazombofa makatsauka pakuvateerera pane zvose zvavanotaura, musazombofa makanamata mumwe mwari. Ko chii chazoitika zvino kuti vasati vatombosvika kwavari kugara vatovaka ziatari zihombe ravari kugadzira, ravari kuvaka? Saka kune ava vari on the western side vapinda muKenani ava vanobva vaita musangano wavo, vobva vatumira vanhu kuti endai, vanotumira a few representatives kuti endai munonzwa kuti chii chiri kuitika. They were ready to fight, but havana kusvika vachinotanga nekutongorwa hondo. Vosvika vobvunza kuti chii chiri kuitika. But then the eastern tribe inotaura, vatinoti tri-state Transjordan. Aiwa, ndanditiza, but ivo vachona vakanga vari kugara on the east side vanobva vataura kuti izvoni tiri kuvaka Atari, kwete nekuti izvoni tinoda kuzonamata vamwe vana Mwari, asi tiri kuvaka Atari kuitira vana nevana vevana vedu vachazorarama, vanogona kusazoziva sungano yataita pakati pedu. It's a memorial, it's going to be a reminder yekuti we are one. Tiri vanhu vamwe chete vari kuseri kwerwizi kuwest nevari kune rimwe divi kueast, ende Mwari watinonamata mumwe chete. It was such a happy moment vachiona kuti no, zvinhu zvakanga zviri kuitwa zvanga zvisiri kuitwa against the word of God. It was a way of preserving, to make sure kuti even my generations achazouya isusu tafa havazombofa vakakanganwa kuti tiri vanhu vamwe nevari vanogara kumhiri kwerwizi, ende Mwari watinonamata mumwe chete. Ende vaizviita kuti vana ava vasazombofa vakakanganwa zvese zvavakaitirwa naMwari. Saka tinoona kuti through that incident vanotaudzana mune zvakanaka, hapana vanorwisana. Conflict yavo inobva yatogadziriswa mune zvakanaka, and munhu wese anenge achifara. Bhuku richizopera tinozoona kuti at 120 years old Joshua anosvika paanozorora achifa, and then Caleb also anozofawo. Then tinodzidzawo also kuti Eleazar the priest akanga auya, akanga ari a priest angafamba naveiko zvinezvi after Aaron mwana wachona anofa as well. Zvichireva kuti patakuzopinda into the next bhuku reJudges, mwana waEleazar ndiye anenge akuzoita take over achitungamira dzinza reIsrael tichipfuurira mberi. Asi pakudzidza pakuverenga nekudzidza magwaro emuna Joshua, there are a few things zvanyanya kundibata mukati meupenyu hwangu that I wanted to share with you muzuva ranhasi. Mwari ari mubatsiri wangu. Chinhu chekutanga chandinoda kutanga kutaura nhasi inyaya, regai ndibate pamahappy endings, then kana paine nguva ndinogona kuzotora tumwe tunhu tudiki tiri kumashure. Alright,
ndanga ndiri kutaura ndikati bhuku raJoshua pachirungu tinoti kana uchiriverenga is refreshing. Takabva kumashure kwairwadza, tichiona vana vaya vachifamba vari mudesert, vari mumugungwa, tichingodzidza kasingaperi kuti they are going into the promised land. Mwari ari kuti kana mchinge masvika zvichazodai. Asi patakuverenga iko zvino tichiripedza bhuku iri, takuona kuti that promised land ndiko kwava kumba kwavo. It's now home. Pane scripture yataverenga muzuva nanhasi yange ichitaura ikati Mwari wekudenga, the Lord gave them rest on every side. Hanzi not a man of all their enemies stood against them. Vagara pavakanga vakuti tamo mumusha, tamo muKenani, the land of milk and honey. Kwanga kusisina kana muvengi aigona kuti akagara panguva iyoyo oti rege ende ndinovarwisa. Vakanga vava nezororo munashi. Mwari had taken care of it. Kana tikawana nguva yakakwana ndinogona kuzobata ipapo kuti sei vanga vazowana that rest. What had happened? Saka tikuona vana veIsrael, a generation yakanga yakura ichigara mumatende 40 years vadikani, vachigara temporarily muzvimatende zvavaivaka, vachiti vakagara pano kana nguva yangokwana vosimuka. Remember vaitungamirwa the cloud of fire, kana kuti negore, vachiti ndoraidzetemana kuti pano vanopagara nguva yakareba sei and so on. Asi iko zvino now vava nestability for the first time in 40 years. Nyika yavanenge vaallocatwa kunzi apa ndopenyu, ndipo patova pavo nedzinza ravo nevana vachatera. Saka vakutokwanisawo kuvaka for the future generations very stable in one place. Amen and amen. Hallelujah. Shoko raMwari rataura zvakare paJoshua 21:45. Ikati not a word failed of any good thing which the Lord had spoken, all came to pass. Vadikani kune mufaro waunowana mukati muupenyu hwako when you see the Lord vachizadzikisa zvivimbiso zvavakaita mukati muupenyu hwako. Kumirira chivimbiso kwakaoma. The season of waiting is painful. And sometimes on your path kusvika pane that phase yekuti unoona kuti zvawanga ukamirira zvazadzikiswa zvakaoma, panorwadza. Dzimweni dzenguva unotofunga kuti apa pfuurike. Asi as we are now ending the book of Joshua, takuona kuti zvivimbiso zvaive zvaitwa naMwari zvanga zvichingozadziswa one at a time. So takatarisa Mwari pavaiti kana mchinge masvika kuIsrael, munozondivakira kana pekugara pakanaka, munosvika mutovaona mushailo, vasvika vatobuilda a more permanent place yekunamatira Mwari. That tent of meeting iya yatovakwa, and we know kuti for at least 300 years they were worshipping at that place. They now have that central place of worship. But kumwe kwese uku vanhu vaiti vakasvika panguva pane nzvimbo yavasvika, vaprista, avaRevhi votanga zvakare kuvaka a temporary structure yekunamatira. Kana zvikanzi vakusimuka vopwanya votakura zvinhu zviya voenda, ndo hwakanga huri upenyu hwavo. But now they are building a permanent structure. Mapromises aya azadzikiswa. Varimo mugwenga in those 40 years vakafamba nemabhonzo aJoseph, vachingoziva kuti tine kwatakanzi tinofanira kuzoaviga kana tasvika. And now in the book of Joshua we see them settling. Tunoona Joshua mabhonzo aMoses aya achisvika achinovigwa. Joseph anowana kuvigwa kwakanaka in the land yaive yakatengwa nababa vake Jacob kudhara. And that prophecy is fulfilled. Saka mune maprophecies akawanda, mapromises akawanda atinoona atizadzikiswa mubhuku raJoshua, which makes it one of the best books that you can ever read. One of the things zvandinofarira zvakare patiri kutaura nyaya yemahappy endings, ndambokurukura nyaya yeloyalty, handiti yekuti the tribes aya anonzi the Transjordan. The Transjordan vakava very faithful kusvika pakugumisira. Tikataura kuti they even came up with the idea yekugadzira an areka
vamwe vasina kutombozvifunga, asi vakati regei tigadzire areka, hatidi kuzombofa takatsauka pana Mwari wedu. Amen and amen. Hallelujah. Chimwe chezvinhu zvinondifadza zvakare, when I look in the book of Joshua, upenyu hwaCaleb, vadikani, kupinda kwakaita vana veIsrael muJordan, vanhu vakuru vakapinda ndiJoshua naCaleb. Joshua ndiye akanga ari kuwana the spotlight, ndiye iko zvino ari kutaurwa naMwari nguva dzose, ndiye ari kutungamirwa pese, Mwari vachiramba vachiti Joshua, be bold and be courageous, vachimupa matactics, mastrategies, vachicommunicate naye on all those things. Vanhu vakapinda vari true, vanhu vakuru. Neunhu hwevanhu veIsrael wataziva kubva kumashure, chinhu chiri normal chataifanira kunge tichiona kunzwa kuti Caleb at some point aizoitira godo kuna Joshua. Chiri normal chataigona kufungidzira kuzonzwa kuti Caleb aigona kuzonyunyuta kuti ko iye Joshua ndiye abva azonzwai chakati zvakati. Asi tinosvika pakuguma kwake kwaCaleb tisina kana kumbonzwa kutadza kwake, tisina kunzwa kukanganisa kwake. Upenyu hwake zvake iye pachezvake, from what I remember, akazofa at 85 years old. But shoko raMwari robva rataura kuti anga akasipa kuita kunge murume ane 40 years old. And from what we know, this usually happens to vanhu who have that divine connection naMwari. Vanofamba with his presence, filled by the Holy Spirit, vane that special touch of the Lord. Zvaaida mukati meupenyu hwake, in terms of the land yakanga akumbira, zvakasvika pakuzadzikiswa. He got his happy ending before he died. And ivo Mwari vakamushandisa zvakakodzera pakubvisa vavengi in the hill country yeHebron. Mwari vakamushandisa to accomplish what he needed to do. Panguva yakafanira akaenda kumba. Kumashure uku, pane nyaya leadership, I remember takatombobata nyaya yaAaron naMiriam, pavanosvika pakunyunyuta kuti ko iye Moses ndiye anobva anyanya kutaurwa naye naMwari here, and so on. Tikazombobata futi another story yevanhu vakanga vasarudzwa kuti vaite mabasa emutabhenakeri, vakanga vava jealous kuti ko isusu edu mabasa aya sei akazodai vamwe vachipiwa mamwe. Asi in this case tinoona vanhu vari kushanda mune zvakanaka, pasina godo, pasina kuitirana shanje. And we thank the Lord for that. Then pandanga ndiri kutaura, another point yandinogona kuda kutaura inyaya yekuganhurwa kwenyika dzakasara. Vadikani, panguva yekusheyana zvinhu okugovana zvinhu zvakanaka, ndo paunoona kushata kwemunhu. Izvezvi nhasi mumhuri mukanzi maitika mari, mukada nyange zvikanzi pangoitika kana 1 million, takada kusheya mari idzodzo, ndipo pamunotanga kunetsana even nevanhu vamanga muchiwirirana navo all along. Asi vanhu pavanotanga kutora this land, hatinzwe maissues akawanda. Joshua anoshanda newisdom inobva kuna Mwari, and anenge achishandisa a system inonzi casting malots. Pachishona vanoti kukanda mujenya, yekudetermina kuti okay, iko zvine zvitatora land iyi, saka yakupiwa vanani, inobva yazodividwa sei. Pakuganhurwa kuri kuitwa nyika, vana veIsrael vachigara panzvimbo dzakasiyana siyana. Handina ine mubhuku raJoshua pandinonzwa kuti kwakava nekunyunyuta, vamwe vachiti zvoni ava vakuitirwa favor. Hapana pandinonzwa kuti vanhu vakazenge vakunetsana kuti iwewe wazopirwei nzvimbo iyi, isusu ndiyo yatinofanira kunge tichigara. Ndinoona sekunge everything zvakanga zviri kuitika peacefully. There are 2 incidents dzandinotoziva dzekuti vanhu vanozouya vaine ma-special favors avari kuda kukumbira kuna Joshua. There was a time inouya vana verudzi rwekwaJoseph vachikumbirawo vaine ma-concern about nyika yavakanga vari kutora o nyika yavanga vari kugara. Zvichemo zvavo zvinonzwikwa. There's another incident also, panouya the daughters of, I think inonzi Zelophehad, kana ndatadza kuripronounce munandiregererawo. Asi vanasikana ivavo vanonzwikwa zvakare zvichemo zvavo. Zvese zvinoendeka zvakanaka, and they work in unity and one accord. Vachifamba nekutya Mwari uye nekuvaremekedza.
one of the things also zvandinofarira when we are getting to that one happy ending is kuti Joshua asati afa anotorawo muenzaniso waakaona uchiitwa kuna Moses. Anosvika paanotaura nevanhu achivasimbisa, achivaudza mazwi akanakisa ekuti kana iye atungamira kuenda kumusha, vari kusara ava vaifanira kuramba vakamira pana Jehovha. Vaifanira kuramba vari obedient for them to get to that place. Iye yatataura kuti unenge uri in a place yekuti wawana zororo kumativi mana ose. Joshua akaramba ari kuvasimbisa kuti Mwari watinonamata gives us my options. Kana muri kurangarira that famous saying, or rather that famous scripture inogara ichitaurwa kunzi as for me and my house we will serve the Lord. Mazwi aya anotaurwa na Joshua. This is the incident. Ndipo paanoataura asati afa. Anenge ari kusimbisa kuti takatodiwa naMwari kudhara Israel. Zvakanaka zviripo, victory has been set before us. Makomborero have been set before us. However, kana mukangotyora mirayiro iyoyo chete, zveshuwa muchasangana nema-consequences akafanira. Anovarangaridza kuti upenyu muna Kristu, life and death, yasetwa pamberi pako. Iwewe ndiwo uchasarudza zvaunoda. Ukasarudzawo kutora upenyu, ukadecida kuva obedient to mitemo yaJehovha, zvakanaka zvega zvega ndozvinokuitira, uye zvivimbiso zvose zvawakapiwa naMwari zvinozadzikiswa mukati meupenyu hwako. Asi kana uchinge wangosarudza iwewe kusavateerera Mwari, God is not going to spare you from the consequences of sin. You will face the consequences, and then also you will suffer. Nema choices aunenge waita, death will be your portion. Amen and amen. Saka ndinonzwa kufara zvakanyanya nerwendo rwakafambwa na Joshua, uye even everything that he accomplishes asati azoparadzana nevana veIsrael. Chimwe chezvinhu ndichangokurumidza nguva dzedu dzakuda kuti shate, asi nichabata one more point. Chimwe chezvinhu zvandinoda kubata zvakare muzuva ranhasi inyaya yehondo. Vadikani, if there's one thing that we learn from the book of Joshua, kuti Mwari wedu watinonamata ndiJehovha wehondo, asi ndiJehovha wenyasha kune avo vaanoda. Pane one incident inoitika kumashure yatambotaura. Actually no, regai nditaure one more incident inoitika inondifadza zvakanyanya. Iri kuna Joshua 9 to Joshua 10. Kuna Joshua 9, vana veIsrael vagara. Panoitika zuva 1 rinouya varume veGibheoni kuna Joshua. Vanobva vasvika vobva vati Joshua, vakuru vedu vagara pasi munyika medu, vakati kwavari, vakatiti kwatiri isusu, torai mbuva murongedzere vana veIsrael, muende munosangana navo. Kana masvika kwavanogara, munosvika kwavari movati tiri varanda venyu. Itai sungano nesu, may you please have a covenant of peace. Itai sungano nesu, a peace treaty. Saka kuuya kwataita, tauya takarongedza mbuva yekukupai. Tine zvingwa zvatinazvo. Vanobva varatidzirwa zvingwa zviya. Zvingwa zviya zvinenge zvakatoomarara, zvatova nemamoles. Zvobva zvanzi chingwa ichi patakasimuka nacho, kubva kure uko kwatinogara, tuchiuya kuno chaitopisa. Chatongobva kubhekwa. Varume veGibheoni pavanouya, vanosvika vakapfeka hembe dzakabvaruka, nebhutsu dzakabvaruka, vaine masackcloth, mawine, anonzi masaga aya ewine, pachishona vanoti homwe dzewine, dzaive dzasakara, dzaive dzapera.
zvobva zvanzi tauya nezvinhu izvi zvese izvi zviri tauya kuzokupai like chingwa chatainacho chiri chipo, tauya kwamuri imimi tichikumbira kuti tikwanise kugarisana nemi mune zvakanaka. Sei vanhu ava vakanga vauya ende sei vakanga vari kukumbira kuti we want to be your servants? Vakanga vaziva shoko rakanga rapiwa naMwari kumashure. Kana muchiri kurangarira kuna Deuteronomy 20 chapters 10, Deuteronomy chapter 20 verses 10 to 15, Mwari paya pavakanga vavapa chivimbiso chekuti mukange masvika kunzvimbo dzandakakutarirai, urayai zvese, nzvimbo iyo ndinokupai changeri yenyu. Asi kana masvika muine dzimwe nzvimbo dzisirizo dzandiri kuti idzi ndidzo dzenyu, kana vanhu vemo mukataudzana navo vakabvuma kugara nemi mune zvakanaka paine zororo, garisanai navo, musavauraya. Kana vanhu ivavo makugara navo vachakushandirai imimi. Saka shoko rakatekeshera ndobva ranosvika, ndobva ranobata kune vanhu veGibheoni. But ndoda kubva ndadzokera kumashure. Vanhu veGibheoni ava vaive vakangwara. Chinzwai munzwe zvakanga zvaitika kumashure. Kumashure kwakanga kwatekeshera shoko rekuti Israeri iri kuuya ichipamba nzvimbo dzakasiyana siyana. Vakabva vanzwa kushandiswa kwavakanga vaitwa naMwari wavo kuna King Ogu naKing Sigon, kwavakatanga kutora madzimambo aya. Saka pakabva pava nekutya pakati pavo. Ndokubva vaita meeting, ivo vainzi maAmorite king, vakanga vari madzimambo 6. Ndobva vaita meeting yavo yekufunga kuti what can we do kuti tiatake vana veIsrael tivakurire. Vari 6 kudaro vachibva vawirirana kuti vaizobatana vonorwisa vaIsraeri. Zvichida vakanga vatova nedheti ravo ravakanga vatoseta kudhara kuti vaizosimuka vese vonorwisa Israel, otherwise ivo ndo vaizokurirwa. Gibeon, vana veGibheoni, one of the kings, handiti vadzokera kwavo ndobva vazofunga zano ravo iro rekuona kuti tikaenda nevamwe avava 5 vatataudzana navava tinogona kusvika tikanokurirwa. Saka havana kuzodzokera back to the other 5 kings. Vakabva vati ivo nerweseri ndokuchiruka plani yavo iyi yatabva kutaura yekuti vakabva vati zvoni ngatipfeke hembe dzakasakara, tobva tapfeka bhutsu dzakasakara, tobva tatsvaga chingwa chaomarara chasakara chaane mamolds, tobva taenda nemawine cloth akasakara, tosvika kune mambo weIsrael o kune maIsraelites, tonyepa kuti tabva kure kure kuitira kuti vasazive kuti maneighbors avo. If they had revealed the truth, vaiziva kuti vaifanira kuurayiwa, vaifanira kutorwa. Nzvimbo yavo was part of the plan yekuti Mwari vavapambe. Saka vanosvika and then they deceived Joshua nevana veIsrael. Joshua panguva iyoyo anotarisawo chimiro chezvavakanga vari. They make a decision based on what they see. Vanobva vavabhilivha kuti zveshuwa ende vabva kure vaneta nekufamba, ndobva vataiwa zvina kushata, you will serve us. Ndobva vavimbisa kuti zveshuwa hatimbokuurayei. Mazuva 3 achipfuura, Joshua nemaIsraelites vanobva vatozoziva kuti kupi vanhu ava vachinyepa. Vanhu vanogara next door vavakidzani vavo chaivo chaivo. Zvese izvi zvavanga vachiita, they deceived them. Mumwe anogona kuda kuziva kuti ko Mwari anga aripiko ko vana veIsrael vachideceivwa nemaneighbors avo kusvika pakadai. Apa vanhu vatova necovenant kutoiputsa chatova chitadzo pamberi paMwari. They have sworn before the Lord. They have given them the assurance yekuti havazombovauraye, and yet kubvira pekutanga Mwari aida kuti vanhu vaurayiwe. Saka ansa yemubvunzo wandabva kupindura, Mwari vakanga varipo, asi chakatadza maIsraelites o chakatadza Joshua nevanhu vake kusabvunza Mwari. Mukaverenga kuna Joshua 9 verse 14, munoona kuti vakatarisa chikafu chiya changa chaora, vakatarisa chikafu chiya, chingwa chiya chakanga chava nemamolds, vakagutsikana kuti zveshuwa vanhu ava vabva kure. They did not inquire of the Lord. Saka vakanga vachiva nevavengi vavo vavaifanira kuuraya, now they are working before them. Asi ndichizopedzisira point yangu nhasi yandinoda kuburitsa ndeyekuti chinondifadza
dzimweni dzenguva chinondichemedza ndechekuti Mwari watinonamata ndiMwari wenyasha. Out of this bad situation, Mwari vakaita zvishamiso mukati meupenyu hwevana veIsrael. Mwari brought victory kuna Joshua in a way that I could have never imagined. Saka the other 5 kings vaya vakanga vaita meeting nemaGibeon. Pavakanzwa kuti mumwe wavo avapandukira and aenda kune vana veIsrael akanoita sungano navo. Vakabva vasvika pekuti handei tinomuuraya, let's go and attack him. Vakambenge vaita naye meeting mune zvakanaka. The first thing vakunzwa kuti munhu wavari kuda kunouraya vese ndiye waatoenda kunoita a peace treaty navo. Saka vakabva vasimuka vese vari 5 nehondo nemamilitary army avo nemilitary yavo masoja, everything that they needed. Ndobva vaenda ndobva vanoattack maGibeon. VaGibeon hondo yavavinga vasingafungire, vanga vakangwara matsotsai. Ndobva vatumira message nekukasika zvikanzi endei munoudza Joshua kuti mosiya here varanda venyu vachiparadzwa, taatakwa kuno. Joshua paanozvinzwa, Mwari anobva vaudza kuti no, endai munovanunura. Vakanga vatova nepeace treaty nakudhara, endai munovanunura. Saka vanobva vafamba usiku hwese vachienda ikoko kwakanga kuine hondo. Mwari anoudza Joshua kuti usatya Joshua, ndakupa madzimambo ese aya ari 5 nemasoja avo ese nezvese zvavo zvese mumaoko ako. Fungai kuti Mwari turns out this situation 5 madzimambo in muhondo imwe chete. Now they did not even have to go vachinorwa kune 1 madzimambo. Mwari is now taking this bad situation yekuti vakanga vawirirana nemaGibeonites. Asi out of this bad situation, ava vari kungorwisana vari 2 in the equation. Joshua akuchipinda. And Joshua paanoenda usiku ihwohwo achisvika achinoataka madzimambo 5 vanova ataka vasina kumbozvifungira. And Mwari is faithful. Vanokunda. Mwari Joshua pane paanosvika pekuti vachirwa kudaro, anobva akumbira kuna Mwari kuti Mwari misai zuva risafambi ndichiri kurwa nevanhu. Mwari vanozvitendera. Hanzi zuva rinobva ramira riri pariri ipapo, and the moon still iri pamusoro pevhali. Zuva nemwedzi zvakamira, Mwari vakazvibvumira musiwowo, zvakamira kuti Joshua atange apedza kurwa iye achirwisana nevavengi vake. Azopedza kudefeata those 5 armies, akatozoenda kuCave kwaive kwakawanda those kings, akasvika akanovauraya vese and akawana victory that was unheard of. Muhondo imomo kwakanga kusiri kungorwa chete nemaswords neshona, handizivi kuti tingati chii, ndakanganwa muna ndiregererawo. Asi Mwari vakaunza zvimvura mabwe. Shoko raMwari rinotaura kuti zvimvura mabwe musiwowo zvakauraya vanhu vakawanda kudarika vanhu vakanga vari kuurayiwa nesword. That's the God whom we serve. NdiMwari wehondo. And kana Mwari vasvika pakuda kununura vana vavo vadikani, avagumire pakungoti endai muhondo zvakwana. NdiMwari vekuti vanosvika pekuti vanoshandisa zuva. NdiMwari vanogona kushandisa mwedzi chaiwo to be on our side panguva dzehondo. NdiMwari wekuti even the walls, mukatarisa the fall of the walls of Jericho, even my walls chaiwo, they will be on our side. NdiMwari who will use anything and everything within his reach kuti vana vake vakunde hondo. NdiMwari wekuti kana vasvika pakutirwira hondo dzedu, vavengi vedu vanotrembla nefiye, vanenge vachitya vari ikoko vachigwagwadza nekutya, vachiziva kuti vana vaMwari ava hondo dzacho hatingambodzigoni. Mubhuku maJoshua vadikani, tinodzidza how powerful Mwari watinonamata is. NdiMwari anotirwira kusvika pakuchinja mitemo yake yaakaisa munyika muno. Anosvika pakupatsanura nzizi iye dzaakagadzira dzichifanira kungoyerera. Agomisa zuva, agomisa mwedzi, agoti shuwa mawalls anofanira kupanhwa kunzi chidhina nechidhina anokwanisa kungomuvha kana pachinge paridzwa mabhosho vanhu vachinge
ndakutaura ndakanganwa neshona, but kuburikidza that event yakaitika yekuti vana veIsrael vakanga vambotenderera for 7 days vakanyarara, then on the last days when they were blowing the trumpets, that's when that war fall. NdiMwari wemunyana. Saka ndichipedzisa muzuva ranhasi vadikani, kune vasati vaverenga the book of Joshua, endai munoriverenga and see what God is saying about you. Ndichiconclude, I want you to remember, we serve a miracle working God who is faithful. Vanosadzikisa zvivimbiso zvose zvavakaita mukati muupenyu hwavo, zvavakaita mukati muupenyu hwedu. He is God who is ready to give us rest on every side. We might go through my challenges mukati muupenyu hwedu, but the day will come when we can just sit, relax in His presence with rest on every side. Nekuti ivo vari mubatsiri vedu tinenge takunda. Amen and amen. Ndakudzasa nguva kwamuri maichita kwamazvita. Hallelujah. Amen. Ngatipururudzirei kudzidziswa kwakadai. We serve a miracle working God, by the way. Achiri musakasaka chazvinzira. Pastor Josie, makakomborerwa ini. Dzidziso yamunoita inoshamisa. Maria